chipostori nechikristu zvakasiyana here? Chipostori nechikristu. Mubvunzo wenyu unonowa mubvunzo wakasimba chaizvo, asi tichagona kuti tichidudza zvimwe zvacho tichazvitora mumatsamba zvinoita kuti munhu wese agone kubata. Ndichitanga ndichiti chipostori nechikristu chinova chinhu chimwe chete. Sorry, ndimbokubatei. Kana muchiti tinozvitora mumatsamba, mukutaura matsamba api? Tiri kutaura mubhaibheri chaimo. Bhaibheri chairo ratinoverenga tese. Inoverengwa nemunhu wese. Zvakanaka yandini. Chipostori nechikristu chinova chinhu chimwe chete, asi dzimwe nguva chinogona kunosiyana kana kuti tinogona kuchisiyanisa nekuda kwezvitendero pamwe. Asi touya pakuti Kristu pachake ava kupedza basa. Akataura akati, ndichasiya vaapostora vangu, kureva kuti vapostora izwi rakasiyiwa naKristu. Saka Kristu nechipostori kana kuti chikristeni nechipostori chinogona kuva chinhu chimwe chete. Asi zvinozoitika ndezvekuti tikaverenga pana Deuteronomio 18 pa18 pakataurwa pachinzi ndichakutumirai muprofita werudzi rwenyu. Kureva kuti kumaMuslim akatumirwawo Muhammad. Tikatarisa zvitendero zvese pakatumwa vatumwa vaitumwa vachitumwa nemabasa avo nerudzi rwavo. Isusu sevanhu vatema tinoona kuti takarangarirwa tikazopuwa muprofiti baba Johani anongo achimiririra isusuwo vanhu vatema. Asi zvazvinoita Mwari pachake akanga atuma vatumwa vari vanomwe. Kune vaprofiti nevatumwa zvinhu zvakasiyana, asi kunze uku vanogona kuzvifananidza. Munogona kuti tsanangurira musiyano wacho here? Ndo vatoti tikafamba tese tichidaro. Ndinobata pakuti vatumwa vakatumwa kubva pasi richitanga vanomwe. Asi mutumwa wega wega anotozoita vaprofiti vake vari pasi pake iye. Zvakafanana na Mozisi akatenga aine misheni yatumwa naMwari. Misheni iya mukuishanda kwaanoita ane vaprofiti vari pasi pakewo vanenge vachitoshanda vaine mabasa akasiyana siyana. Vamwe vatongi, vamwe vanenge vaine mabasa akasiyana siyana. Saka ivavo ndo vanonzi vatumwa. Tina Adamu, tina Enoki, tina Noa, tina Abraham, tina Moses, tina Christ, tina baba Johani. Kureva kuti vabva vaita 7. Kuti tinzwe nezvevatumwa tichada kuti tiende pana Revelation kana kuti zvakazarurwa 1:20 mubhaibheri. Timboona kuti vatumwa vanomwe ava vatataura vanombobuda papi mubhaibheri tisati taenda kumberi. Alright, aiwa. Regedzai vanoverenga vatitarisire. Vati kuna Revelations ani? Chapter 1 verse 20. Ndizvozvo chaizvo. Makwenda pa 20 inowanika kuno. Ipo pana pamura. 20 mmewana ipapa. Toerenga kuna zvakaradzwa John. Chapter 1 verse ya 20. Izvozvo. Ichitaura inoti hechino chinhu chakavanzika chinodudzira zvinoreva nenyenyedzi dziya. Nomwe dzavaona ndakabata muruoko rwangu rworudyi. Nezvigadziko zvinomwe zviya zvemwenje. Nyenyedzi nomwe ndivo vatumwa vaMwari vemasangano manomwe aMwari. Zvigadziko zvinomwe zvinoreva iwo masangano aMwari manomwe pachavo. Iri kududza pachena kuti nyenyedzi nomwe ndivo vatumwa ivavo vari vanomwe. Yobva yabuditsa kuti zvigadziko izvi zviri kudurira kuti
masangano acho ari manomwe. Okay. Kureva kuti zvapatsanurwa mutumwa nesangano rake. Ukazoerenga mumatsamba aya, vazhinji vanogona kuti aiwa masangano aitaurwa ndepaFiladelfia sekuerenga kwazvakazoitwa. But ukazotaurwa patoerengwa tsamba iri ranzi hechino chinhu chakavanzika. Kureva kuti bhuku raRevelation pane zvakazarurwa zvanga zvakavanzika. Ndo zviri kunzi hechino netsamba iri kubuditsa kuti hechino chinhu chakavanzika. Kureva kuti isecret, but kana yakubuditswa apa yakubuditswa Efeso, Pergamum nei nemamwe masangano, patukazonyatsonzvera zvichazonyatsobuda, tichazobuditsa nhau iyoyo kumberi. Saka pakusiyana kwechiKristu toda kuti tipinde, tatanga tichida kupatsanura vatumwa vacho. Vazhinji vanozoti ko Johani ari kupindira papa. Ndo patiine nyaya. Johani naKristu pakudzidza vazhinji vanogona kutibata wrong, asi tichada kuzvijekesa. Musiyano uripo ndewekuti Kristu anonzi mwanakomana waMwari oga, sezvazvakarehwa naJohn 3:16. Inoti ndiye akasarudzwa ari oga. Asi chainzi mwanakomana waMwari ndo chatiri kuda kuti titsvage, kuti Kristu akanzi ndiye oga. But toda kutsvaga, toda kuti tiende pana Luke 3, mundoerengere Luke 3. Saka chainzi mwanakomana oga haasi Kristu here? Pane chaitotaurwa here ipapo? Ndo zvamuda kuedza kutsanangura. Ndo zvandiri kuedza kutaura kuti chainzi mwanakomana haasi Kristu. Kristu izwi rechiHebrew rinoreva kuti muzodzwa. Okay. Kana kuri kuchiGriki vanomuti Mesiya. Handiti? Kureva kuti kurudyi ititle chete yareva kuti muzodzwa. Saka vanozviti maChristian, kana kuti inini ndinogona kungozviisawo pamaKristu iwayo zvisinei. MaKristu kureva kuti vari kutora title yaKristu yekunzi muzodzwa, zvinongoreva kuti muzodzwa chete. Isusu tinonzi Johani akauya achinzi baba. Handiti? Isusu saka tichizonzi madzibaba. Tiri kungotora matitle. Kristu pakatorwa title wabva wanzi maChristian. Pana baba Johani isusu batatorwa title yekuti baba bvatanzi vana madzibaba. Ndo nyaya ingori pari kushanda matitle. Okay. Saka toda kuti tiende pana Matthew 3:16. Okay. 3:16. 3:16. Verse 16. Matthew 3:16. Yeah. Pano musoro weshoko ndingochiti Johani muumbi anoparidza. Tobva taenda pavhesi yacho yani ya 16. Inotaura kuti zvino Jesu akati abva mukuombekwa akabuda mumvura, pakarepo denga rakamuzarukira, ndokuona mweya waMwari achiburuka pamusoro pake akafanana nenjiva, akasvikomara pamusoro pake. Toenda naye pa17. Zvino izwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu watinodisisa, anondifadza zvikuru. Chiripo panyaya iyi, vanhu vaipiwa introduction yekunzi uyu ndiye mwanakomana wandinodisisa. Chaitaurwa haasi Jesus Emmanuel flesh, chadzika semufananidzo wenjiwa chikasvokogara pana Kristu kana kuti pana Emmanuel. Ndo chaipiwa introduction yekunzi uyu wandadzikisa ndiye mwanakomana wandinodisisa. Kureva kuti ngirozi ndiyo yainzi mwanakomana waMwari, yakasvokogara pana Kristu. Jesu sekutaura kunoita matsamba kumwe kumashure uko kuti iye akatoberekwa namweya. Hongu chakagadzirwa mweya wakapfekedzwa ipapo, asi mumwe mweya haaizogara pane mumwe mweya, nekuti ngirozi yakatosvouya ikapfeka. Akaona ngirozi ichi haina kuonekwa, njiwa iyi haina kuonekwa navanhu vese. Ukaenda pana John, if I was not mistaken, John 1 kana pa2 ipapa, Johani Mubhabhatidzi ndiye ega akaona ngirozi iyo ichimhara, nekuti ndiye aipuwa kunzi ndiye wacho wandaitaura kuti achauya.
Zvakafanana kana muri pachechi, muprofita akasimuka achitaura kuti ndaona chinhu chakadai ari kuona muprofiti. Hawasi vanhu vese. Saka airatidzwa paDijon ndiye aipiwa vision yekunzi ndiye wacho ye. Toda kuti tichione patataura kuti chakagadzikwa pana Jesu ndo chainzi mwanakomana, ingirozi. Toda kuti tiende pana Genesis 6 vesi tikaitangira kana pa1 patiri kuda pa2. Okay. Genesis chapter 6. Verse yani. Yes, pa6 patangirai pa1. Genesis 6 chapter 6 kutanga paverse 1. Soro shoko nototadza kwavanhu. Right. Inoti zvino kuzoti vanhu vava kutanga kuwanda pasi pano, vanasikana vachiberekwa. Vanakomana vaMwari vakaona kuti vanasikana vavanhu vakanaka. Vakabva varoora vakadzi vavakange vasarudza. Tenzi akati, mweya wangu haungagari mumunhu nokusingaperi, nokuti munhu inyama. Dzokai pa2. Toita mudhumeni pa2. Inoti vanakomana vaMwari vakaona kuti vanasikana vavanhu vakanaka. Vakabva varoora vakadzi vavakange vasarudza. Ndofunga nyaya yatiri kuedza kubuditsa apa. Mweya. Ngirozi dzakadzika dziya dzikasikochiva vana vevanhu. Panguva iri nguva yehoforiya pakaita mafallen angels. Ngirozi dziya ndo dzakasikochiwa dzikaroora vanasikana. Ndo dziri kunzi vanakomana vaMwari. Avanga vakasikochiva vana vevanhu. Kureva kuti chiri kunzi vanakomana, ingirozi ndo dziri kunzi vana. Apa dzaita mbiri. Pana Kristu ngirozi yakauya pana Kristu Yohane saka yakanzi mwanakomana. Apa dzakauya dziri mbiri kana kuti 3 saka dzakanzi vanakomana. Kureva chiri kunzi mwanakomana, ingirozi. Kuti tinzwisise tinyatsogutsikana, ukaenda pana Job 1 verse 6. Job 1 verse 6. Ameno ndiri kunyatsofamba kukupindurai. Zvineka kunzwisisika kazviri kuita zvichiita nekuti tiri kubva kakunyaya yekuti mukuedza kutsanangura kuti chakadzika paya pana John paiombeka Jesu. Ingirozi yakadzika ndiyo yaitaurwa nezvayo kunzi uyu ndiye mwanakomana wangu. Uye mukuedza kutsanangura kuti pai vision iya haina kuonekwa nemunhu wese. Iye John ndiye akaona vision iya. Vamwe vese vaitongona zvinhu zviri normal pai. Asi chainyanya kutaurwa pai kunzi andinodisisa ndo ngirozi yakadzika pana Jesu. Ndizvozvo chaizvo. Tinoende pana Job 1 pa6. Takuvhura bhuku raJob chapter 1. Toti musoro shoko kuti Satani anoedza Job. Tozoenda paverse 6. Verse 6 zvairi kutaura panapa ikuti zvino nerimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachiuya kuzosangana pamberi paTenzi. Satani akauyawo pakati pavo. Tozoenda pa7. Tenzi akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Tenzi achiti, ndiri kungofamba hangu ndichikwira ndichidzika nenyika. Toenda pa8. Alright, atiimirei. Vanakomana vanga vakaungana naTenzi. Ngirozi Tenzi ari mudare nengirozi dzake. Satani akauyawo. Vari kunzi ukadzokorudza pa6 unzwe. Pa6 zvonzi zvino nerimwe zuva vanakomana vaMwari. Vanakomana vaMwari. Paka pakawandwa nevana vake. Pane vanhu pavanogona kuda kupatsanura ndepekuti munhu wese mwanakomana waMwari. Handitika. Asi apa pari kududzwa ngirozi ndo iri kunzi mwanakomana. Saka kana dzakawanda dziri kuzonzi vanakomana, masons of God, ndo ngirozi. Saka ngirozi iya yakauya pana Kristu ndo ngirozi yatinoti ndo ngirozi inofamba muvatumwa vaya vanomwe vandataura. Yakatoshanda pana Adamu, ikashanda pana Enoki, ikashanda pana Noa, ikauya pana Abrahamu, ikauya pana Mozisi, ikauya pana Kristu, yazouya pana Johani. Pana baba Johani manje. Ndo payazouya. Kuroti ngirozi inofamba ndo ngirozi huru, inodisiswa asi inotofamba kuti tinzwisise kuti ndimbete mubvunzo wangu sari munogona kuzoendera mberi. Saka zvikuedza kutaura kuti kubva kuna Adamu wacho kunosvika kuna iyo baba Johani wechinomwe hapana kana vanhu pane pawakambosanganawo here nekuti mukuda kudaidza kutaura kuti watumwa avo hapana wakamboita kakunosangana here munguva 1. Hazvina kumbobvira zvakaitika kuti mutumwa anoshanda pachine mumwe mutumwa. Okay.
ende vanototumwa nemamissions avanotumwa nawo. Ndoda kuedza kubata hangu panyaya yengirozi kuona kuti zveshuwa pamwe inogona kunge pane payakarova dhabo haina painoshanda vari vakatarisana, achienderere nekuti Mozisi akangotumwa kubudisa vana vaIsraeri muIjipiti no mission chete. Atopedza vatotarisana neKenani, akanzi wapedza basa, Joshua akupedza hake, iwe pako padini patopera. Noa akangozi nyaya yako ndeyeareka, uchaparidza kuti vanhu vakanaka ndovodzoka. Inotoda futi tiine nguva ndinyatsotsanangudze futi panyaya yaNoa ine nhau dzakatowanda. Ngatimbosiyei timboende kune yatinayo kuti tizive kuti mwanakomana haasi wanhu. Toda kuti tiende pana vaKorinde vekutanga pa15 vhesi ya45. First Corinthians 15 verse 45. Toda kuti timbotange tabuditsa nzira yainzi pana John 3:16 kunzi uyu ndiye mwanakomana wandodisa, ikauya futi pana Matthew 3 verse 16 kuti chainzi ndicho chinodiswa kana kuti ndiye oga chii ndo chatoda kubuditsa kuti tizoona chiKristu nechipostori chinhu chimwe chete. Ndopane mubvunzo wedu kune nyaya dzese dzakubuda idzi, ndo patichanobatira nyaya yacho kumberi tichifamba zvishoma nezvishoma. Uyezve patinotaura nhau idzi hatisi kuitira kuti tiri kutsvaga nharo, asi munhu kana paine mumwe ane muono waanenge ainawo ane mvumo yekuti ko apa pakamira sei, ko zvakamira sei, hatipo nekuratidza kuti isusu zvatiri kutotaura ndizvozvo. Kana paine ari kupokana unobvunza, tichibvunzirana tichizopedzisirana mumatsamba imomo. Mubhaibheri iro rimwe chete iro Bhaibheri iroro harina iri ndo Bhaibheri rinongoshandiswa kwese, ndo rinongoshandiswa nemunhu wese. Aiwa, zvakanaka. Tiri kuda vekutanga First Corinthians endai pa45 iri kunoku 45 kunoku noiwana kuside. First Corinthians chapter 15 verse 45. Inobva yati iyo, ko inga zvakanyorwa 1 saizvozvo zvichinzi munhu uya wekutanga Adhamu akava munhu mupenyu, asi Adhamu wokupedzisira ndiye akazova mweya unopa upenyu. Alright, zviri kubuditswa pachena kuti Adhamu wekutanga tinotomuziva ndiye Adhamu wekubva pakusikwa kwepasi. Uyu ari kunzi Adhamu wechipiri wakauya mumweya, ari kunzi Adhamu wechipiri ndiKristu. Kureva kuti spiriti yaishandiswa naAdhamu ndo spiriti yakashandiswa naKristu. Saka zviri kunzi Adhamu wekutanga wakauya panyama, asi Adhamu wekupedzisira wakauya mumweya. Kureva kuti pari kutobuditswa nyaya imwe chete inogona kubatika kuti chinhu hwaningiro zvaaniri kufamba, kuti tizive kuti Adhamu mwanakomana waMwariwo zveshuwa. Tinoda kuti tiende pana Luke 3 verse 38. 3 verse 38. Alright. So vura matsamba yedu pana Luke 3 verse 38. Ndipo panapa akanzi ipo zvino akauya panguva iyoyo achitenda Mwari, uye akataurawo pamusoro pomwana uyu kuvanhu vose vairindira kuti Mwari achanunura Jerusarema. Muri pa 38 Luke 3 not 2, saka ndiri kuramba. Toenda pa Luke 3 Luke chapter 3 verse 38. Pa 38 zviri kunzi mwana waEnosi, mwana waSeti, mwana waAdhamu, mwanakomana waMwari. Alright, sokorodza zvekare. Pa 38 pari kunzi mwana waEnosi, mwana waEnosi, mwana waSeti, mwana waAdhamu, mwanakomana waMwari. Alright, sokorodza zvekare. Pa 38 pari kunzi mwana waEnosi, mwana waSeti, mwana waAdhamu, mwanakomana waMwari. Alright, zviri kuedza kutaurwa panapa pari kunzi Kenani mwana wa Kenani, handitika Kenani mwana waEnoshi, Enoshi mwana waSeti, Seti mwana waAdhamu, Adhamu mwanakomana waMwari. Sokorodza unyatsonzwe zvakanaka. Alright. Pakunzi Kenani pa 38 ikutangira ichiti
mwana waEnoshi, mwana waSeti, mwana waAdhamu, mwanakomana waMwari. Adhamu mwanakomana waMwari, kureva kuti iye Adhamu pachake atori futi mwanakomana wani waMwari. Saka chiri kunzi mwanakomana ndechanga chakagara paari, chimwe chete changa chakagara pana Kristu, ndo chiri kunzi mwanakomana. Saka mwana chaichocho ndo chainzi ndo chandinodisisa, kwete flesh yaigarwa nezvinhu izvi. Handiti ka kubata. Saka tobva tadzoka toti iye Johani wacho tamutaura, vazhinji vachati ko Johani ari kupindira papi panyaya iyi. Johani pavanakomana ivavo anotoverengwa. Ndoda kuti tisati taenda kumberi tiende pana Zekaria 4:10. Zekaria 4:10. Okay. Zekaria anowanika kuvaprofiti maakutonopedza. Muri kumberi zvakanyanya, munomwana panapa Zekaria. Ndine mibvunzo imwe iri kuuya, asi manje inogona kuti tinozobuda mutsoro yedu, tichaichengetera rimwe zuva futi. Munoinyora pasi 4:10. Panyaya yaAdhamu yachona patoita mimwe mibvunzo itoripo. Ndizvozvo. Asi yetimboite yedu zviri pato. Timbofambe nenyaya yedu iyi. Mangwana izuva futi. Toverenga kuna Zekaria 4:10. Musoro shoko unoti chiratidzo chechigadziko cherana. Pavhesi 10 panonzi vanhu ava vakatsamwa kwazvo nekuti basa irori harisiri kufambira mberi kwete, asi vanhu vachafara apo vachaona Zerubhabheri achiramba achivaka imba yaMwari. Fambai. Papanzi mutumwa waMwari akati kwandiri, marambi ari kutaurirwa ndiZekaria. Zekaria muprofiti, asi muprofiti akashanda nguva yaMozisi, mazuva ekupedzisira. Handiti satiraunzwa kuti Zekaria ainzi kudini mutumwa uyu. Handiti kafambai. Anotaura kuti mutumwa waMwari akati kwandiri, marambi 9 aya ndiwo maziso 9 atenzi anoona kwose pasi pose. Ndakamubvunza ndichiti, ko miorivhi miviri iyi kumativi echigadziko chemarambi inorevei? Pa12 inoti, uye ko mativi maviri emuorivhi ari kunhivi dzepombi mbiri dzendarama dzinobudisa mafuta amaorivhi anorevei? Pa13 akandibvunza achiti, ko iwo hauzvizivi here? Ndakapindura ndichiti, kwete changamiri, ini handizvizivi. Pa14 ipapo wakati, ava ndivo varume vaviri vakasarudzwa naMwari achivagadza kushumira iye tenzi wapasi pose. Alright. Nyaya iri papapa. Zekaria aratidzwa chigadziko chemwenje munomwe chiri kuprofita vatumwa vaya vanomwe. But uyu ashanda nguva yaMozisi. Mozisi ndewe 5 kubva pavatumwa vese kubva kuna Adhamu. Handiti. So pa5 aratidzwa 2 ava vanga vasati vaku 2 izvi asazvakubvira nekuti asazvatonguva yazvo. Kureva kuti Kristu nababa Johani mwenje yavo yaisabaka. Nekuti haisati yasvika iyi iri kuto yaitobvira yatosara iyi. Handiti ka 5 iritonzi yakatopfuura. Saka ndo pari kubvunzwa kunzi ko 2 miorivhi yasara iyi iri kudurirei? Zvikanzi ava ndo vaviri vakasarudzwa kuti vazomire pamberi peizwi ratenzi. Vairawa kuti tizoprove kuti Johani pane nyaya ndepekuti Johani ari kupindira papi panyaya ende ari papi pawasumwa ipapa. Ndo pane nyaya. So kuti tizoone hatisati tada kuti tinyatsopinde zvakakwana, but ndoda kuti tiende pana Revelation 6 verse 12. Handiti. Revelation 6 verse 12. Revelation 6 verse 12. Kutadza kwavanhu ndomusoro weshoko. Pavhesi yacho ya12. Musoro weshoko Noah. Pavhesi yacho muri pana mavambo hamusi pana Revelation kupedzera. Revelation 6 verse 12. Musoro weshoko unozarura kwesimbiso zvitandatu. Vhesi ya12 yacho tiri pachapter 6
inotaura iyo ichiti, zvino pakuzarura kwakaita chisimbiso kwechitanhatu, ndakaona kuzunguka kwenyika kukuru kuchitanga kuitika. Zuva rakatanga kusviba sejira dema, mwedzi wose ukatsvuka seropa. Nyenyedzi dzakawira pasi semaganga emaonde anodonha kana azunzwa nedutu. Tiri pana Revelation G? Revelation 6. Alright, 12 verse 6. 12 verse 6. Tirifana kutsanangura maererano nezve tinoda kuti tione kuti nhau yaJohana ari kuzonopindira papi. Revelation 12 verse 6 inotaura iyo ichiti, mukadzi uya ndokubva atizira kurenje kwaiva nenzvimbo yaakanga afanogadzirirwa naMwari kuti agochengetwako achiriritirwa kwenguva inokwana mazuva ane chiuru namazana maviri namakumi matanhatu. Alright, ndinyorerewo pabhuku rako apo kuti chiuru chiri kutaurwa ichi mazuva mangana awerengwa? chiuru. Dzokorodzai. Hanzi mukadzi uya ndokubva atizira kurenje kwaiva nenzvimbo yakanga afanogadzirirwa naMwari kuti agozochengetwako achiriritirwa kwenguva inokwana mazuva ane chiuru namazana maviri namakumi matanhatu. 1260 handitika 1200. Mukadzi ari kutaurwa izwi raMwari raitorwa sechinamato, kureva kuti paitaurwa kunzi akafanochengetwa kuti azonobereka izwi raMwari. Mukadzi azonobereka izwi raMwari, asi zvinhu izvi zvine 1200 panzi days, but days ndichazoibudidza kuti sei zvainzi days. Handitika tira kuti tiende pana Revelation iyoyo 11 woitangira pa2. Imanyora manamba 1200 yedu inyore yakadaro 1260. Pana zvakazarurwa zvacho pachapter 11 mati vhesi yani tangirai pa2. Zvapupu zviviri nomusoro weshoko. Musoro weshoko uri kuti zvapupu zviviri kureva kuti 2 miorigin iya yataurwa iya yanga isati yatsopfuta iya kuti iribuditswe ipapo. Pavhesi 2 inoti, asi ruwanze rwuri kunze kweimba yaMwari urusiye. Mira, Johani ndiye ari kutaurirwa mwana waZebhedhi, ainzi akazarurirwa wacho. Ndiye ari kunzi no, pazvinhu zvese zvamuri kuita ruwanze rwuri kunze kwaIsraeri mozorisiya. Kurisiya kureva kuti vhangeri izwi riri kufamba maIsraeri, but kunze uku kune varidzi vacho vacharishanda, akamirirwa achazoriita. Famba unzwe. Papanzi, asi ruvanze rwuri kunze kwemba yaMwari urusiye. Usaruyera kwete nokuti rwakapiwa vanhu vasiri vaJudha. Famba unzwe. Vachazotsika guta rino runoera netsoka dzavo kwemwedzi 42. Vachazotsika Jerusarema kureva kuti izwi raMwari richazoshandwa nevanhu ivavo kwemwedzi 42. 42. Sada kuti unyore 42 months. Handitika 42 months. 42 months tobva tadzi multiplier by 30 days, each month in 30 days. Each month in 30 days. In 30 days. Okay. Handitika each month pa 42 months idzodzo, each month inenge ine 30 days. Iri kutibuditsira chii? 1260. 1260 iri kutaurwa kunzi uyo achazotsika kunze uyu achatsika 1260. Uyu mumwe uyu anotsika dzake 1260. Handirika zvinhu izvi zvekupedzisira zvichazoitika. Zvinhu mwe zvacho iri bhuku iri kuerenga pekutanga rinonzi zvinhu zviri mubhuku iri zvichazoitika ukaerenga pa1 yaRevelation. But Daniel akazenga azvitaura zvenguva yemugumo iyoyo. Tinotiende pana Daniel 7 tinozonobuditsa nyaya yekumberi kuti Johana ari kubudira papi. Ndo patiri kuzama nyaya kuti Johana ari kuzombobuda papi kubudira papi. So tinoda kubuditsa nhau tichifamba. Ndo pane macalculations ndo pane macalculations atira kunobuditsa.
saka imi manyora kuti mamanzi times 42 months dziri kungobuditsa kuti 1260. okay Pamwe ndisati ndapedza ndinongona kuenda kuabuse ndadimbura vhesi rinofanirwa kunyatsokutsanangurirayo handiti tiri kuti pana Revelation 11 dzika nayo ndogona kuenda kudimburira pa 42 months ipapo dzike nayo papanzi takutengera pa2 pachienda mberi asi ruvanze ruri kumba kwemba yaMwari urusiye usaruyera kwete nekuti rwakapiwa vanhu vasiri vaJudha vachazotsika guta rino rinoyera netsoka dzavo kwemwedzi 42 pa3 ipapo ndichaudza zvapupu zvangu zviviri kuti zviparidzire vanhu zvakapfeka masaga panguva inokwana chiuru chimwe chamakore chine 260. Chiparidze chimwe chete kwechiuru chiuru chimwe chete na200 namakore 50 namakore 60 1200 ndo pachaparidzwa nechimwe chapupu. Saka toda kuenda pana Daniel, sorry ndadimbura ndichida kuti munzwise. Toda kuenda pana Daniel 12 verse 6. Daniel 12 verse 6. Musoro weshoko unoti nguva yomugumo. Verse 6 yacho inotaura ichiti mumwe munhu akati musoro wenyaya unoti nguva yemugumo kureva kuti kwekupedzisira kwacho handirika inoti mumwe munhu akati kumurume akanga akapfeka hanzu namachira matete aive pamusoro pemvura yomurwizi kuchapera nguva yakadiko zvinhu zvinoshamisa zvakadai izvi zvisati zvaitika. 7 mutumwa waMwari akamusimudzira maoko ake ari paviri kudenga akapika nezita raiye Mwari chiramba kusakara. Ndakamunzwa achiti zvichatora makore 3.5. Makore 3.5 nyora 3.5 kana kutambudzwa kwavanhu vaMwari kwapera. Zvose zvinenge zvaitika handirika. Iprofesi yakupiwa yezvinhu zviri kuuya kumazuva ekupedzisira anova ndo atiri kutaura kuti Johana anozouyawo. So 3.5 handirika each year tichiiwerenga ne360 days handirika. Toda kuziva kuti 3.5 iyi iri kunobuditsa chii each year gore rimwe chete 360 apa panzi 3.5 1260 iri kungonobuda kuti panguva iyoyoyo kuti tizozive kuti pane division ichaitwa yavachatsemurana pachavo pavaviri vanga vasara. Toda kuenda pana Daniel iye 9 verse 27. Daniel 9 verse 27. Daniel ndiwe nguva ipi? Daniel ndiwe nguva yana Mozisi vari vaprofiti vazosara vavo. Okay, all right. Daniel 9 verse 27. Ari munguva yana yeBabylon. Handika. Ndo yana Nebukadnezar handika ari munguva yeBabylon. Soro ishoko kuti Gabriel anotsanangura zvakafembera. Pa chapter 9 verse 27. Yoti. Inoti mutongi iyeye achaita sungano yakasimba navanhu vazhinji kwamakore 8. Zvinhu kana hafu yenguva iyi yapfuura achagumisa kupigwa kwose kwezvibayiro nemipira. Vari vaviri vachatonga 7 days. Achiri kuverengwa ari madays but mayezi ndichauya kuna Ezekiel kutaura kuti zvaiverengwa izvi zvanga ari mayezi. Ezvinezvi pari kunzi for 7 days mutongi iyeye achatora half, one achatora half, ndozvanzi pakati pevhiki one anofanirwa kutora half kureva kuti 3.5 handirika yoenda kune mumwe 3.5 yoenda kune mumwe. Dzika nayo unzwe. Zvino chimwe chimufananidzo chichaturikwa pamusoro pemba yaMwari chichazogara chiripo kusvikira munhu anenge achiisapo aparadzwa nenzira yakarongerwa naMwari. Kristu nzira yakarongerwa naMwari yekuzoroverwa. Famba uzwe 10 takuti pagore rechitanhatu rokutonga kwaSairasi yatoo ku10 handika. Isu patiri kuda ndepekuti uyu ache nenzira yaakatongerwa naMwari
kureva kuti pahafu ndo panofanirwa kuti uyu achatora 3.5 uyu 3.5 vari vairi vobva vatora 7. Handitika. So tazoona toona kuti zvese izvi zvangotibuditsira kuti kuna ari kufanirwa kuuya but hatisati tava neproof yekuti ndiani. Handitika. Zvangova apa ndezvokuti pane ari kufanirwa kuuya sezvakataurwa naprofeti Malaki 4. Handitika. Malaki 4:5 iyi inozikanwa nemunhu wese. Vazhinji vanogara vachiverenga Malaki 4:5. But tinoda kuti izobuditse zvinhu zvinoita kuti patichanobuditsa nyaya yedu inobuditse chinhu wani. Izvozvo. Malaki 4:5. Malaki unomwana kuvaprofiti. Ndo muprofiti wekupedzisira tichizoya paNew Testament. Handitika. Malaki ndiye muprofiti wekupedzisira. Iri mati Bible ripiri. Iri Bible rinoyera. The Holy Bible. Okay. Malaki tinyato pabate. Alright. Takwenda pana Malaki 4 verse 5 yataurwa. Musoro weshoko zuva ra10 ravapedyo. Verse 5 yacho inoti asi zuva ra10 iroro rakaipa kwazvo. Rakaipa kwazvo risati rasvika. Tichazokutumirai muprofita wangu Elijah. Achaunganidza madzibaba navana pamwe chete. Nokuti dai sina kudaro ndingadai ndaiuya kuzoparadza nyika iyi. Alright. Namazuva ekupedzisira kuchatumirwa muprofita Elijah. Elijah vanhu vachabvunza kuti ko Elijah naJohani zviri kubatana papi? Johani ndiye Elijah. Chinhu chimwe chete. Tikatarisa kuti ukaenda kuna Luke 1 mamwe mavhesi chete ikujamba nekuda kwenguva yedu. Munhu unozogarawo pasi uwerenga. Tikaenda pana Luke 1:2 yacho. Johani achiprofitwa kuberekwa kwake akatotaurwa kuti mwana uyu achashanda nemweya waElijah. Kureva kuti Johani watinaye nhasi haanzi Johani pakuberekwa, anonzi Johani, anonzi sixpence iye pakuberekwa. Asi zita raakazopuwa namweya rengirozi yakasikodzika paari ndiye Johani. Johani ndiye aishandisa Elijah. Elijah uya Johani bva auya kuno ndiye ari kungoshandisa Elijah mumwe chete. Saka ngirozi Johani nangirozi Elijah ndo yaishanda pana Johani sixpence. Ingirozi 1. Handiti. Saka izvozvo manje tinoda kuti isusu tizobuditse kuti tikaenda pana Matthew 17 tinoda kuzonobuditsa kuti Johani ataurwa uyu ndiye here ari kutaurwa kunzi achauya mazuva ekupedzisira watinaye uyu. Nekuti Kristu akatotaurawo kuti nyaya iyi yakanga ine nharo ine mabishi. Kristu pa17 apa akatozonotora vadzidzi vairi 3 akaenda navo kugomo. Ndokwaakaedza kuda kuvaudza kuti nyaya iyi yakamira zvakati but yaiva nemitauro wakakura. Muchazodzwisa kuti yakanga ine mutauro. Endai pa9 pa17 ya9. Matthew 17 verse 9. Musoro weshoko kusandurwa kwaJesu pagomo. Paakaenda pagomo akandoshanduka. Chinzwa zvakazotaurira vadzidzi. Zvikanzi zvavakanga vava kuburuka mugomo, Jesu akavarayira kuti musaudze munhu zvinhu zviya zvamaona kusvikira mwanakomana womunhu amuka mukufa. Zvinhu zvakavanzwa izvi. Fambai. Pa10 zvino vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, seiko vadudziri vemirayiro vachiti Elijah anofanira kutanga? Elijah achauya hake. When it's an ahead. Kristu ari kutaura kuti acha. Wende kuti acha rinoreva kumberi. Kurati Kristu ari kuti Elijah achauya. But senyaya futi ine hondo chinzwa zvaakazopindura. Asi Elijah achauya hake kuzomutsiridza zvinhu zvose. Asi ndinoti kwamuri Elijah akatouya kare. Ari Johani Bhabhatidzi futi. Famba. Asi vanhu havana kumuziva. Alright. Wochiona kuti wendi rataurwa kunzi acha riri kutoreva kuti Kristu ari kutaura kuti kumberi kuna Elijah kumberi kwangu. Handiti. But senyaya yanga ine hondo woenda pana Matthew 11 udzwe kuti yakanga ine hondo nyaya. Akazodzimara Jesu akutaura nemutauro unenge wekuti ari kuda hake kungozvigamuchira ngaazvidini. Enda pa11. Matthew chapter 11 verse 1. Tangira ikana kuti pa14.
chapter 11 verse 14. Eh. Zvino kana imi muchida kugamuchira mashoko avo, Eh. Johani pachake ndiye Elijah, uye aitaurwa kunzi achauya. Johani pachake kuizwa imachitaurwa zvaito kana muchida. Vhangeri hariti kana muchida, but Jesu angauza kuti nyaya yanetsa. Kana muchida kuzvigamuchira, Johani pachake ndiye Elijah akanzi acha, kureva kuti acha zvinhu zviri kumberi. Saka kureva kuti kubva pauya Christ tine mumwe here Elijah ambouya. Kubva Christ apedza basa, kune mumwe munhu akauya achiti ndini Johani here, kune mumwe munhu akauya achiti ndini Elijah here. Hakuna kunze kwaiye watiri kutaura. Handiti ka tobva tauya tine nhamba dzatanyoresa idzi. Handiti nhamba idzi zvapupu zvanzi zviviri, saka tinoda kuti tibuditse kuti 1260 chamira chapupu chimwe chete times 2 zvapupu zvazviviri 1260 times 2 2520. inyore yapo. Handiti ka 2520. Pa 2520 prophecy yaipiwa nana Daniel. Handiti ka nguva yakaitwa zvinhu zvana Nebukadnezar nana Daniel 606 na 607. Saka tinoda kuti subtract gore razvakataurwa kuti tibuditse chimwe chapupu 1 chacho kuti chinofanirwa kuzouya rini. Saka tinoda kuti subtract tasubtracta zvazviri, dai kuri kuti kusubtracta chaChrist yaita kudai kuma 400 something years, but ezvezvi tiri kuda chapupu chanhasi after Christ. Ndo zvatiri kuti isusu wachisubtracta 606 mu 5520 iyoyo wosubtracta 606 panguva yazvakataurwa, nguva yakapiwa zviprofiti muna 606 wosubtracta 1914 kureva kuti 1914 gore richaberekwa chimwe chapupu. Chapupu ichi chichaberekwa mugore ra1914. Ndo profesi yaedza kubudiswa apa kuti chapupu chimwe chinofanirwa kuzoberekwa mugore ra1914. Handiti saka tobva taona kuti chapupu ichi chabva chabuda kuti Johani ndiye akaberekwa muna 1914 musi wa1 October. Saka 1 October akubva papa 1 October paanobvira nekuti muna 1914 akaberekwa wakawanda. Ukawerenga mubhuku mukutsananguro dze bhuku iri rinobudisa pachena, ukawerenga panapa. Handiti ka werenga pakanzi zuva rokuyananisa, rokuwadzanisa. Zvikanzi iri raiva zuva guru kwazvo rezororo pavaIsraeri. Paizuva mushumiri waMwari mukuru aipira madira mhamba ezvitadzo zvavaIsraeri. Famba. Mupiro uyu waiitwa pazuva rechigumi romwedzi wechinomwe wegore rechiHebheru, October 1. VaJudha vanodaidza iri zuva kuti Yom Kippur. Handiti ka but kuna Noazve zuva iri rakanga riripo. Ndoda kuti tiende pana Genesis 5 verse 8 verse 5. Genesis 8. Ameno ndiri kupindura here zvinhu zvamabvunza, ndogona kunge ndiri kupindura ndiri ndakabuda. Uyezve zvandiri kutaura izvi zvine vanhu vachaita mibvunzo takaimirira, tiri kuida. Bhuku ndiro riri, hatisi kushandisa rimwe bhaibheri. Ukaenda kuGhana kana kuKenya bhaibheri ndo rimwe chete, tinongoshandisa bhaibheri iroro. Ende doctrine unogona kuti vhesi iri raverengwa zvisiri izvo, tichaita kuti tikuverengere rimwe rinoita kuti unzwisise angorimo imomo. Munhu anobvunza zvaanenge asina kunzwisisa. Endai pa5. Genesis 8 verse 5 musoro weshoko unoti kupera kwomurova. Pavhesi 5 inoti mvura yakaramba ichiserera kusvikira pamwedzi wechigumi. Zvino nomwedzi wechigumi pazuva rokutanga romwedzi minyunzvi yamakomo yakaonekwa. Mvura yanaya kuti vanzi vakambotumira njiwa vachiona kuti chii, but vakatanga kuona tumusoro twemakomo, ndo inonzi minyunzvi, tumusoro twemakomo, kuti zvakaitika musi wa1 October ndo pavakatanga kuona nyika itsva, kuti
tapinda muizwi idzva, tapinda munyika idzva yataakurarama. Ndozvatakaitwa isusu. Baba Johani achiuya pagomo rePamarimba akauya akatotanga kutiratidza nyika idzva musi wa1 October. 1 October harisi zuva rekuberekwa chete, ndiro zuva nekuti akaberekwa muna 1914 1 October. Akazotanga izwi iri futi muna 1932 musi wa1 October. Ndo pagomo rePamarimba. Handidya. So tinoda kuti tibate kuti alright, zvinhu izvi zvakatama sei kubva kwaIsraeri. Handidya. Tinoda kuti tiende pana madzimambo wechipiri pavhesi ya madzimambo echipiri tikaitangira pachapter 2 tikazonoibatira pa11. 2 Kings. Ndakuda kuita ndichinodambura mubvunzo wenyu. Chapter 3. Chapter 2. 2 Kings chapter 2 verse 12. Verse 11. Pakanzi zvino kuzoti vachifamba havo vachingotaurirana kudaro, ngoro yemoto namabhiza omoto zvakabva zvasvika zvikavaparadzanisa. Erija akakwira kudenga ari muchamupupuri. Erisha akazviona akadaidzira achiti, baba vangu kana. Handidya. Pane nyaya yangu. Elijah achibva kunyika achienda kudenga. Vazhinji tinoti wakatorwa nengoro yemoto. Handidya. Akangoenda kudenga. But ngoro iyaiya haina kungoenda mudenga uri moto chete. Tinoda kuti tibuditse kuti sei tiri kuti haana kuenda kudenga uri moto. Tinoda kuziva kuti akaenda kupi. Handidya. Mukadzika nayo chimbodzika ine chapter iyoyo. But inoti Elisha akazviona akadaidzira achiti, baba vangu kana. Heye ngoro yaIsraeri navatasvi vayo vamabhiza. Elisha haana kuzomboona zvikwe. Famba. Zvino akabata hanzu dzake akabva adzibvarura napakati. 13. Elisha akanonga jasi raErija rakanga radonha paya paakanga okwidzwa kudenga. Akadzoka akamira pamahombekombe aJorodhani. Famba. 14. Zvino akatora jasi raErija rakanga radonha paya paakakwidza kudenga, akarova mvura akati, tenzi mwari waErija aripiko? Kuzoti arova mvura yakamuka ichienda imwe uku imwe uku. Famba ndepatiri kuda. Famba. Elisha akayambuka. 15. Zvino kuzoti vakomana vaya vaprofita vakanga vari muJeriko vamutarira. Vakomana vari kunzi vakomana vakanga vari muJeriko vaprofita. Elijah naElisha vachiyambuka rwizi. Vakanga vaitori nevaprofiti vanga vari kumashure kwavo. Asi pakuyambuka apa pakazoyambukani vari vairi. Handidya. Saka vakusara kwavakaita, Mwari aitotaura navo kuti Elisha dai tatangira kumusoro. Elisha aitoudzwa navaprofita, mukuziva kuti mukuru uyu auda kuenda here Elijah. Iye achita ndokuziva. But kuenda kwacho ndokwadauza kuti aienda kupi tichada kuti tidzike nayo. Izwa zvakataurwa navaprofita. Hanzi vachimuona vakati, mweya waErija wagara zvino pana Elisha. Vakauya kuzosangana naye vakabva mupfugamira. 16. Vakati kwaari, tarirai isu varanda venyu tina vanhu 50 vane simba rekuprofita. Famba. Vanhu ava ngavaende kundotsvaga tenzi muchangamire wenyu. Zvimwe mweya watenzi wamukwidza ukamuturika pane rimwe gomo. Alright, famba. Zviprofita zvaivaudza kuti Elijah waendeswa kune rimwe gomo raaendeswa. But vaifutiwo mudemuno maIsraeri yatimutsvagei, kwete kumutsvaga zvepanyama mumweya. Famba uzwe. Tinoda kuzoripedzisira kuna Mateo vhesi irori. Famba uzwe. Kana kumukanda mune rimwe bani. Elisha akati, regai henyu kuvatuma. 17 inobva yati, asi vakaramba vachimumanikidza kusvikira ava kunyara nazvo. Akazobva oti, chivatumai henyu. Naizvozvo vakatuma vanhu vaya 50 vakandomutsvaga kwamazuva 3 asi havana kumuwana. Chienda pana Matthew 27 tinopedzisa chapter iyoyo. Matthew 24 wakanga akutonyara nekubva kuti iye ari kuti
aiwa Siregedzai. muri kuratidzwa zvamuri kuratidzwa kuti ane gomo raaenda zvikanzi tinoda kumutsvaga havana kurivaletwa kuti gomo riri kupi anditi kafamba 24 verse and Matthew 24 vhesi tangirai pa26 handiti ka 24 verse 6 26 But 26 inoti naizvozvo kana mukazonzwa voti Mesiya ari murenje regai kuenda. mukanzwa unzi Kristu ari kuku nekuti vanhu vachange vaine nyaya iyi kune vachauya vachitoda kutoshandisa kuti tisu tapo handiti kafamba hako hakusiko kune nyaya yedu. Uye mukazonzwa voti ari mudzimba dzomukati musabvuma. Famba 27 nokuti seziya zvinoita mheni inopenya iri kumabvazuva ichivheneka zvinondosvika kumavirira ndizvo zvichaitawo kuuya kwemwanakomana wemunhu. chimbomirai makadaro mheni iri kurova ichibva kumabvazuva ichienda kumavirira. Elija haana kukwira mudenga achiita zvekuenda kudai akaenda akadai atorwa nelightning ndo yainzi ngoro yemoto kutaura wainzi moto but yange iri lightning semheni. Saka mheni yaye payakamutora yakaenda naye kumawirira kureva kuti yaibva kwaIsraeri ichiuya kuno kuAfrica. Zvayauya kuno kuAfrica ndo pari kududzwa pachinzi ndo zvamunoona nazvo kuuya kwemwanakomana waMwari. Handiti ka yauya kutaura kuti anouya semheni. Saka makazonzwa unzi pagomo repamarimba rupango rwakapenya panotoni wamanda yakarira pamarimba yakauya iri mheni. Ndo inonzi rupango, mheni ndo rupango. Saka Elijah achibva uko akauya semheni akasikoenda kumawirira asi kuri kugomo raakanga akutsvagwa navaprofiti vapi navaprofiti vaya. Saka tozouya toona kuti aiwa zvimwe zvinhu zvatingitsanangura unogona kunonoka kuzochakasika kuzoti uzvinzwisise. Asi Jesu ati Johani kana muchida kuzvigamuchira, ndiri kutaurira nevari kuteerera, kana muchida kuzvigamuchira Johani ndiye Elija. Johani ari kutaurwa ndiye watinaye avobudiswa gore rana 1940. Ndizvo ndinomba kuti ndiri kukupindura pari kubatika pakadzika saka toda nyatsoteerera chaizvo. Ndo vazhinji tinowerenga matsamba aya senovel uyezve kutaura kwatiri kuita hatisi kuti isusu tisi tinonzwisisa zvinhu izvi. Saka vana vaZebhedhi vana Johani waya vakatozozarurirwa zvinhu unoda kuzarurirwa. Ende mukuzarurwa kuya kune mumwe akazarurwa mazarurirwa akasiyana naamwe but hatisi kurwa nekuti Kristu atanga basa. Johani akatonzwa kuti munhu uya wamakazodza wava kubhabhatidza. Vadzidzi vaJohani vakumutaurira kuti munhu uya akubhabhatidza manje ndizvo here chozvadi munobhabhatidza. Zvikanzi ko ari kutirwisa, ari kuita chinhu chimwe chete nani nesu. Saka isusu zvatiri kuita tiri kuita chimwe chete nemi vateereri vachateerera. Hatisi kurwa but ukanzwa kuti ndiri kubhabhatidzwa ndiri kuko haikona kundirwisa nekuti tikungoita chinhu kana uine mibvunzo unobvunza zvisiri zvekutuka kana kutsvaga kuti tiri kurwa. Chatiri kuda kutsvaga izwi raMwari. Ndizvozvo aiwa ndofunga pamubvunzo waElijah mavhesi ndingadurure tikadurura haatopera akawandisa. Saka tomboti